mangwanani vana mandiconfusa zvisingaiti pandati kana tichifara pane mumwe atimyeri. Guys, zviriko here izvi? Hakuna zvakadaro. Andika tinofara tichiti ko kana tichema asanzi ndiJehovha anoita sei anotida. Tichadzidza pamusoro pemuimbi wehari. Unomuziva here muimbi wehari? Pana ambomona akaita sei muimbi wehari? Akaita sei? Handi makamuona akaita sei muimbi wehari? Ndiudzewo, ina handisati ndambomona. Akaita sei? Alright. Ko hari yacho pana anoiziva? Pana anoiziva? Inoumbwa sei hari? Yes. Inoumbwa ichita sei? Pachishandisa clay soil. Alright. Saka panoiswa mvura here ipapo? Inobatsira mvura. Yes. Inobatsira kuwa. Alright. Komwe. Yes. Kuvaka. Alright. Saka anenge achitovaka paanenge achimixa mvura neclay soil, ndizvo? Saka anenge achiumba zvakaita sei? Zvakasiyana siyana, ndizvo here vanhu? Zvimwe zvihombe, zvimwe zvidiki. Anoumba zvakashata here? Oh, saka muti zvese zvive zvakafanana? Zvezvakasiyana ka? Zvezvakasiyana? Saka pane zvimwe zvive zvakanaka, ndizvo? Ndizvo ka? Kudarika zvimwe? Alright, ndo zvinoitwa nemuumbi wehari. Saka ndo watichada kudzidza nhasi. Saka ndachida kukuverengerai vhesi rinobva kuna Mark sorry, foni yangu iri kunetsa. Vhesi rangu rubva kuna Romans chapter 9 vhesi ya21. Kana pane anokwanisa kutiverengera ativerengerewo. Romans chapter 9 vhesi ya21. Teererai muntu. Alright. Saka pavhesi apa, I think mama wangu ari kure, rega ndiriverenge tiri padhuze handika kuti tirinzwe. Hanzi ko muumbi wehari haana simba pamusoro pevhu here, kuti nebundu rimwe aite mudziyo mumwe wakakudzwa nomumwe usina kukudzwa. Sange imimi mandiudza makati muimbi wehari anogona kuumba zvimwe zvihombe handika nezvimwe zvidiki. Ndo zvakaita Mwari kwatiri isusu. Anogona kutiisa panzvimbo dzakasiyana siyana. Hanzi umwe wakakudzwa neumwe usina kuita sei kukudzwa. Saka ndo zvinogona kutiita Mwari muupenyu hwedu. Mwari ndiye muumbi wehari, hari dzacho tisu isusu. Saka Mwari anoita zvaanoda. Anogona kuumba dzimwe hari dzoita dzikuru, oita tumwe tuhari tudiki diki. Saka imi munofunga kuti muri hari dzakaita sei? Muri hari dzidiki? Muri hombe. Muri dzihombe. Alright, that's good. Saka Mwari ndiye ane that power yekuti atiumbe tiri vahombe kana tiri vadiki. Kune rechirungu robva rati some of noble use and some of common use. Saka Mwari anogona kuseparata izvozvo. Saka makaona patete tichifamba takadai takawanda so, tiri hari dzakaumbwa nani? naMwari.
ende takaumbwa zvakasiyana siyana. Vamwe vedu dzasemuchiona vamwe vakatsvuka, vamwe vatema, vamwe vakobvu, vamwe vakadai vakadai vakadai. NdiMwari akatitendera kuti atiumbe takadara, nekuti Mwari ane simba. Mwari iyeye ndowandida kukusirai nhasi, kuti anogona kukrieta munhu pasina chinhu, ndizvoka. Saka imimi kana muchida kuteerera, nenyaya yekuti Mwari kana achida kukuumbai, munoudza kuna Mwari nekuti ndiye muumbi wehari. Anogona kuputsa hari yaya of bad behavior kana kuti hunhu hwakaipa kwatiri, obva atiumba again, nekuti ndiye ane simba. Saka vana vanhasi toda kuti mudzokere muchiziva kuti Mwari ane simba rekuti anogona kutichinja hunhu hwatatinahwo takadzokera tava a changed people. Saka ndo meseji yatiinayo. Ndichanamata kunoku vese vanotenda kuti kuna Mwari anogona kutichinja ngavasimudze maoko. Amen. Saka ndinoti kudii? Yes, Mwari anogona kutichinja isusu from what we do, nekuti ndiye ane simba rekutichinja. Saka ndichakunamatirai. Ngatinamatei. Mwari, tinokutendai nezuva ranhasi ramaunza meseji yekuti imi mune simba rekuvaka zvinhu zvakasiyana siyana. Kana makuvakawo hunhu hwedzimwe hwevamwe vanhu musati kangamwewo, vanhu vepaChetombo North, Mwari tigadzirei mutiso hari dzakafanira dzinotifanira isusu, idzo dzamunokoshesa, dzamakada imimi. Mutiseparate kune hari dzinoshandiswa for common use, motiisa special, nekuti isusu Mwari tinoda kukuteererai. Tinokutendai Mwari muzita raKristu toti amen.